raised me. Happy Father's Day. Happy Father's Day from Star FM, celebrating every father, everywhere, all day. Star FM, sounding good all the time. Nguva dzedu dzabva dzasvika idzo pana 10 minutes past 8 icho kwalika kuti nasanga tichipemberera isusu kana kuti kucherechedza naindizvo kukosha kwana baba mukati medzimhuri paupenyu hwedu ipapapa pavana mumabasa muzvisvondo chaimo tanga tichicherechedza isu kukosha kwana baba nhasi. Ndazonzwa vamwe vana baba vachitaura kuti daranga riri zuva raana amai mutauni musiri kupindika mupando panodyirwa ani panoitwa sei pakanzi pakazara asi isusu kanga wapowa sokisi tenda mwari kuti ndapi hanzi zuva redu harikosheswe sekukosheswa kunoita zuva raana amai. Mabasa edu akasiyana kani bana baba nana amai amunoti edu anotiremei shop but happy Father's Day to all the fathers. Chindibvumidzai nemufaro mukuru kuti ndikutambirei kuchirongwa chatinoti isusu My Ultimate Gospel 10 Season 2. Takanga tiine vanhu vakati wande takuda kubva tonopeta chirongwa isusu asi takatanga zvakanaka. Munhu wekutanga watatiinaye paseason 2 inoyi takamboita season 1 kaisusu I think last year iyo ndobva tave nevanhu vakawanda vatakanga tiinavo museason 1 iyoyo vanosanganisira nababa nanamai Chirambana Dr. Chisamba vaive pano ana Felinandi takanga tiina naminister Michael Maindra naMatthias Mere vaive pano. Zvino ndobva tazopinda museason 2 ka museason 2 ndo yatakatanga isusu muna January gore rino tikangoti isusu takafamba zvakanaka tanga tiina Madam Boss ndiye akativhurira chirongwa ndokuzopedza isusu ndobva tanga tiina Japraiser was our second guest pano ndobva tazoti isusu baba Harare vakunzi King David tichifamba takadaro tichienda takazoti isusu aiwa ko vakuru vanofamba naJesu vacho ivavo vatinoti ndivo vakuru vedzisvondo ndobva tatanga nemaprophetess Nomero Matimbire vaive pano, prophetess Dichibaya vaive pano, prophetess Tekla Gutsa vakanga vari pano. Ndobva tazofamba futi zvakare tikaona kuti mapasta anoda kuuya pano takanga tiinavo isusu Apostle Java tatinavo svondo radarika. Saka nhasi tati aiwa rega timbodzika tichinanga isusu nekuchipostori hanzi naMatthias kana chipostora chotaurwa nevakuru vakariteerera. Saka tati aiwa isu zvechipostori toda kutombozvinzwisisawo. Saka ndine muenzi akakosha akaremekedzeka zvikuru atifambei futi nenhefenyuro yeStar FM yoikwe makore madzibaba Strive Masango vanhu vashoma vanoziva kuti vanonzi Strive vanobata vari kubata kwevapostori Faith Church muprofita anozivikanwa zvikuru sei nemabasa avo ekubatsira kunamatira pamwe nemhari idzo dzinosimbisa mweya yevatete. Vazhinji vanoti madzibaba Masango munhu ane mwoyo une rudo kutsungirira netsitsi anonzi ari kugare netariro kunavo vanoshayiwa. Saka isusu ka toda kuti timbozvinzwira tega. Chekutanga regai ndisimbise munhu waMwari ndichiti makadiko kwakadiko kunobviwa titevhoni tiri kuchengetwa naMwari naika Ishe vari kungochengeta tichifamba kuzviona kuti muri kupenya kwazvo tikati aiwaka madzibaba Masango vati rovei regai timbovatsvaga tinzwe isusu kuti zvakamirawo sei ine tafara kuti mukuchengetwa muri dziri sei. Muri dzakanaka kunguruwa panefenyuro panapa asi tiri kupisa tiri mastreet muri kurira kwete mbichana kwete mbichana chiri seiko chake aiwa chando ndo magariro acho June akatoisikwa naMwari itori zuva rakakosha kune zvimwe zvipuka zvinotsvawo nezuva zvakasangana nemvuri kudai kana nechando zvotidaidzira kuti tapindawo muinda yedu yakanaka. Saka isusu toti unozati munhu haagutsikana nezvese kwakapisa ndikwapisirei kwakatona kuti kwatonorei. Saka itongori wedha yakadaro yakagadzwa naMwari. Tochitanga isusu nekungoti kune vamwe vanogona kunge vasina kumbomvura vakanzwa nyaya yenyu asi vachingonzwawo mabasa amunobata. Tinzwe isusu kuti madzibaba Strive Masango vakaberekerwa kupi mukakurirawo kupi? Alright, amatanga mati Happy Father's Day ka. Bandati Happy Father's Day kuno vanhu vese ka. Kwandiri. Alright, Happy Father's Day. Ndotenda. Munhu anoremekedzwa ndotenda. Right, madzibaba Masango vakakurira ndonzi Strive Masango. Ndikakurira kunzvimbo Mount Darwin. Panonzi paDiki Haki. Vamwe vanoziva kuti pedyo tinei panonzi paGora.
pana wamwanoziva kwa wimbo ini ndiri pedyo napo ndiri muwakidzani wawimbo yes so madzibaba masango akurira padhiki haki ndopandakakurira ipapo makaberekerwa mhuri yanga yakaita sei history yangu yakati inosiririsa dzimwe dzenguwa inogona kufadza because chiripo nechekuti kuti baba naamai vakarambana ndichiri mucheche kumusha kwedu chaku kuchweshe asi ndakazokurira kumusha kwaamai pariwo padhiki hake apo ndikakura ndichengetwa nambuya yes nasekuru kumhuri yedu isusu yandikakurira pana amai wangu vanhu vaiita zvekunamata kwamugodhi yes saka ndikakurira mhuri yakanaka chaizvo ndomakudzirwa andakaitwa yes asi inini ndasingadi zvekunamata mukukudzwa imomo mukukudzana ndinonzikanzwa ndasingatodi zvekunamata zvamuchose indaitira zvekutovhima zvekutoti wakutoteerera chirongwa chinochi kana wachitochinzwa ndoti munhu iyoyo chiwaitovhima kwete mbichana yes asi kuburidza naizvozvo ndakazongorambawo ndichingodzidzawo kubva muvanhu vandairarama nawo kudzamara ndakuziva kuti pane kunonzi kunamata saka nyaya iyoyo tichada kuti tibate nekuti ndiri kuona mibvunzo yenyu iri kuuya kubva kuna madzibaba Francis vari kuGlenara nevamwe vakangowanda vari kutaura asi tichazodzoka kwairi nyaya iyi regai isusu timbotaura nyaya yatanyanyisa kuvinga yenziyo dzamunofarira imimi dzechitendero mune kambo Reverend Titi Chivaviri kanonzi Ebenezer kamati akakaka kamba akafanira kusara panziyo dzangu dzandinofarira kamba akamunokaridza panguva dzakaita sei chichakaita kuti mwoyo wenyu unzwe kukada kambaka chinoitika tetedza ndechekuti pane nguva yekuti unotarisa kuti pane pamwe paunoona kuti panapa Mwari andiitira zvakanaka saka pano paunonzwa kuti panapa pashuwa tiri munyasha muti Mwari aita atikomborera atibvisa paimwe level yanga tisingatarisire kuti level yetinoibva asi Mwari obva atibvisa ipapo obva atiisa pamusoro pati singatarisire kuti tichazosvikawo ipapo saka unongoona kuti unobva wangoti Mwari tinokutendai zvenyu nokuti tiri munyasha tinoti Ebenezer tiri munyasha saka song iyo ndinoenzwa kuifarira kana chinge ndasvika nemabvisiwo andikaitwa panga ndiri saka ndinonzwa kuti inondiitira zvakanaka aiwa zvinoda kutendwa isusu regai tiridze kambo kanonzi Ebenezer patinodzoka tinavo isusu madzibaba Strive Masango tichange tichikurukura zvikuru sei nezveupenyu hwavo nezvezvavanofara nezvinoitika futi mudzisvondo kana kuti mudzichechi dzechipostori idzodzi saka rambai mineso pane mvenyero Star FM sounding good all the time zvakare tiri kubatika iye zvino paCapital 100.4 FM Harare wavo tichikurukura zvedu navo muchirongwa chatinoti isusu My Ultimate Gospel 10 tiri museason 2 Ebenezer ndozita rekambo saka tanga takutaura nyaya dzine chekuita nekuti maperera pekuti makakomana manje kadiki muchiita mazenge manje makuziva kuti kune chinhu chinonzi kunamata mubvunzo wangu manje wava pakuti saka imimi makazodanwa naMwari kuti muzonzi madzibaba zvaita sei semunhu angasikadi zvekunamata semunhu aitoendawo nekuti ari kumanikidzirwa kunzi enda chete kuchechi iweyo imimi zvenyu izwi rakazoya papi chinoitika ndechekuti inowo kuti ndakauya muno muHarare ndatohwa nasekuru wangu ndakugara kuBelvedere ndichishanda muGarden Boy yes saka ndichishanda kuGarden Boy kuBelvedere ndaenda kwamugodhi kuBeregi uko ndokuenda kuMilton Park saka ndadaro sekuru vakazonditora ndichishanda kuBelvedere kweko ndichingoshandawo muGarden Boy saka ino kuti taikwira makomo nevamwe varume kuchitungwiza uku vanzana mandipa nevamwe ananzana chimukuda kuBroadway so 2007 tikaenda mugomo rekumazowe gomo rekumazowe kweko pesa apa ini ndaingota zvekurota ndikubva ndichikura ndaingota zvekurota zvekuti ndakarota chakati chaitika ndakarota chakati chaite chaitika from there ndakazokwira gomo iro 2007 tikaenda kumazowe paBlue Ridge paya pane gomo riri kumabvazuva paBlue Ridge padhuze nepadhem paya kumabvazuva from there tikaita 3 days tirimo
ndopakangodzika mweya ipapo zviri powerful zvokuti haukwanisi kudyana kuita sei. Ndopakadzika mweya ipapo ndakutonzwa kuti panapa pana zviri kuitika zvindakaita samunhu, so ndaiona vision yake kuti uye hani zviri kuitika zviri pakati kana chiri chakati chiri muhomwe make. The vision, yes, mvura ichinaya yanga iri nguva yazhizha ipapo 3 days tirimo. Ndakutotaura dzimwe ndimi dzangasingakwanisi kuziva kuti dzikutaurei, asi pane vanga vagarwa nenyasha kudhara vangati nawo vaikwanisa kuzodudzira kuti ndimi idzi zvakutaura pamunhu uyu kutaura nyaya dzakati. Saka from there ndakatanga kungoda sei kungotaurawo ndimi kudzamara ndakwanisa kuprofita zvokuti ndakatoti munhu simuka, ndaona chakati ndakwanisa kuchipatsanura. Because kuti kune vanhu vanotanga kuratidzwa, kune varatidzwi, kune varoti, kune vanotaura ndimi chete vasakwanisa kudzipatsanura. Ndakwanisa kuda sei kudzipatsanura. Saka from there ndikatozoti tatogara chiramba chinamata chikwirawo makomo atichingoshingira pakunamata. Saka ndo pandikaona kutosimba kwandakutoita 2008 ndichinamata kudaro kuti Mwari akazongondiitira zvakanaka. Unoziva pamuhamati musa paipa pane shop yanga iri kuseri madhezi enzara 2008 pakamboita drought sterek paipa. Ndo pandakazotowa nemurungu wangu ndakabva kugarden boy ndakaenda kuita manager mushopu makazara vanhu, yes, na Kenneth Kaunda pakaona Kenneth Kaunda na second pai. Ndaramba ndichinamata. Kuti Mwari kana iwe uchinamata zvakasimba Mwari anotanga kukomborera iwe wachikukomborerawo vanhu. Saka ndakaona kuti pabasa pandaishanda paipa mushopu kwamugoti ndaenda kusandi ndainamata zvine simba ndichibatsira vanhu zvine simba. Saka vanhu vakapedzisira vanhu under pressure neni zvokuti ndikaenda kubasa ndaizopedza basa pachechi pabasa pangu. Ndapedza basa ndaiona vanhu vakandigaririra panze, vanhu vachitotimirira vamirira kuti vabatsirwe. Ndozotanga kubatsira vanhu futi kiye vanhu panze pana Kenneth Kaunda pa, yes. Saka 2010 ndipandakavata panapa basa raita ranyanya kukura chaizvo. Saka kuburikidzawo nokunamata nezvandaipiwa kuti ndishandise, because nguva ndaigona kuti ashandisira munhu munamatombiya, shandisira munhu munamatohoko, shandisira munamatombo. Saka kwamugodhi zvanga vanga vasingatende zvembiya o havatende zvembiya nichiendeteka. Saka ndipandikati ega nditange kuhamba yangu chechi. Yes, saka ndakabva ndanga kuhamba yangu chechi inonzi kubata kwaApostle Faith Church. Ndakaivamba from 2010. Saka 2010 ndatohamba chechi iyoyo. Hazvangoitire sokutamba, asi Mwari achitotiudza kuti zvingachifamba zvakadai. Ndikatona ndatanga kutewa vanhu vakaita vakawanda, sanganisira hama dzangu, vamwe vanga vari vakuru vana mugodhi vakatanga kutonditera kupi kuchechi 7 ndo mavice bishop angu. Suppose chechi kwangu ndino varume vakuru vandebvu dzakadai vakanditera, vamwe vakatobva kunana marange chaiko, yes, vakatera basa ravakaona. Nofunga muno zvimwe zvishamiso zvakaitika zvamunoziva zvinji zvimwe zvamakatomboonao. Asi from there 2010 tichitoita basa 2011 2012 2013 2014 ndipandakatanga kuzomboti uye paStar FM taita program yepamurewa yepachikwaka yambuya wokudya mukwasha pamebhorini. Yes, ndakaitwa interview naDhumiso Skywalker. So from there tikaenda kwachikwaka pamurewa tikazoita basa rakaonekwa pamurewa pachikwaka. Nanhasi pachikwaka funga basa ravanotiziva. Zvakasipasa kuti ambuya vaiva vatanga kurasika njere vakadya mukwasha. Yes, saka rese ranga rabasa rakuratidzika rakuoneka. Saka kureva kuti basa iro rakura nemalevels ekunamata. Saka kusvika tizoramba tichitenderera takutenderera neStar FM tichita maevent yataita kunze kumaservice edu yataita. Tikaenda kwese kunana Mutare kwaune mumwe murume kwaMutare anga asingafambe ari padanga mvura pa area 14 anotozikanwa murume iyeyo achenda pamaofisi papaya anga asingafambe akaopatwa makumbo aya. Ndikaita minamata ndikaita ipapo akatanga kufamba. Saka ndikaenda futi zvakare kuGweru kuna sekuru vaishandisa vana vavo zvakasimba kuGweru, machief member machief Gambiza. Sekuru wavo tikaitirana mhiko dzetikaita, sekuru wavo vakasvika pakufa taitirana mhiko idzodzo. Tikaita futi Gweri koko
kune vamwe sekuru futi vaita zvokushandisa vana vavo wemugweru town kumukobha 9 tikaitirana namata tikaitirana futi sekuru vakatanga kupenga saka zvinhu zvese zvaita se zvaiatakta vanhu nebasa ratakatumwa naro saka kureva kuti tikafamba nzvimbo dzakawanda tikaenda kunana Darwen muvhireji mangu inini Darwen padhiki ake pane musawira wangu ndakutomuti sawira nenyaya dzebasa randakamubatira iye haadi kundishaya aiva nenyanga yakaromba direct kuMozambique anonzi Mudharamhandu inoti mudhara uyu takabata nyanga iyoyo akati panapa kai maprofita asvika 100 hakuna akwanisa kubata nyanga iyi zvandiri kuziva kuti iyi ndio nyanga yangu unozati varoyi vakaromba mushonga wanoziva kuti uyu mushonga wangu basa ro rakabatwa kudzamara village yangu inini madhiki mandakurira kuti area mandakurira inini hakuna munhu ane chechi yakakura kunge chechi yangu inini ine vanhu vakawanda kunge chechi yangu inini saka tikabva kwepo tikaenda futi kumasvingo tikaita basa tikaita kumasvingo yes rakashekesa masvingo saka kureva kuti yes iyoyo minana yatikaita ndikaenda kuuk 2021 kuuk kune murungu anga ane 15 years asingafambi ndakaita minana futi kupi ikoko saka zvinhu zvatakaita zvikuratidza kuti basa raMwari rine rimwe simba rine rimwe basa riri pamusorosoro zvizhinji zvatakaita yes ndo jeni yamadzibaba masango yes tiri muchirongwa chatinoti my ultimate gospel 10 chinosanganisira vanhu vakawanda tinounza mapersonalities akasiyana siyana muno mustudio tichinzwawo zvedu nziyo dzichitendero dzavanofarira from socialites, musicians, vakuru vechechi nevamwe vakadaro saka nhasi tina madzibaba masango ava vanobata vari kusvondo inonzi ndivo muridzi wechechi inonzi kubata kwevapostori Faith Church saka tiri kunzwa isusu matangira avakaita asi toda kudzoka kunyaya dzedu dzemimanzi yamunofarira pane masongs amaisa imimi patop 10 yenyu tatanga naEbeneza yaReverend Titi Chivaviro ndobva mazotaura song yakudzinyakudya inonzi baba itai muviri wangu uve temberi yenyu saka song iyoyo maisa anoda kuti munoifarira ndazviona asi kudzinyakudya semunhu anoimba pamunenge muchinzwa mimanzi yake munomuona sei ndinofarira music yaanoimba because wakanzwa kuti baba itai kuti muviri wangu uve kumberi kwenyaya pane zvinoitika handiteka kuti isu tinofana kuziva kuti panguva yatinosvika kuna Mwari yatinozvipira kuna Mwari tinofana kuzvipa nemwoyo wese kureva kuti tinoda kuti zvatinoronga zvese nezvatinoita zvese zvive zviri mumaoko mani maMwari kureva kuti Mwari ndiye muridzi wazvose ndiye anokwanisa kuti chenesera nzira yedu saka kureva kuti chero ndikaenda kubasa chero ana angaenda kubasa chero ndikaenda kubasa inini pandinenge ndiri kuenda kunoita basa randiri kuenda kunoita ndoti Mwari chivai nesu mutichengete toti titakurei zvachose kubva kutsoka dzedu kusvika kumusoro muchitichengeta nokuti tega hatigone aiwa ndizvozvo chaizvo yes pamuri kutaura mamwe masongs acho hatisakwanisa kumaridza nekuda kwenguva yedu asi tichange tichitaura nezvawo nekuti ndo hurukuro yatanyanya kuunganira maicharamba vane kambo kamunoda kamakanyora futi palist yenyu maicharamba vane masongs akawanda vakaburitsa manje ipapapa pamwe chete neamwewo akawanda vakaburitsa ndirangarirei ndo kambo kamakati munoda imi nekuda kwei chinoitika chekuti pane nguva yekuti unosvika pakuomerwa uchimbozvibvunza uchimbofungawo kana dzimwe hama dzinenge dzakaparara uchizofunga kuti inini ndiri chii pandiri saka ndipaone nguva kuti handisi chinhu asi Mwari ndirangarirei pandinoomerwa nepandinoperera pandinoperera kufunga inini ndenda kuti Mwari wasimudzire kubva ipapo saka chero ndichifamba chero ndichidhiraivha ndoti Mwari ndirangarirei nokuti ndega handigoni kurangarira asi ndirangarirei ndizvozvo chaizvo yes. Saka ini kamba kandicharidza kanobva iko kuna Psalmist Lamondi Dube vane kambo kanonzi hama yeyaye vakanga vachiimba ivo neFollowers of Christ tichazotaura nezvako manje mushure mekunge taridza kambo ikaka tina madzibaba masango vatinavo vatiri kunzwa nziyo dzavo kuumidza vanhu vari kuti madzibaba masango chibaba ndinovada zvekudaro hanzi pamvurwi pazebra cross pobva paita mumwe zvakare chopamba pamwe chete nana kudzi ava
vakawanda vanhu vari kuuya nana Dickson Mutungwazi vari kutaura nezvamadzibaba Masango. Regai tinzwe isusu kambo aka kuti kanorevei kwamuri imi madzibaba Masango. Psalmist Lamondi apa. Chandakachuzira song ika chokuti akuna chinoramba tete. Kuti pane nguva yakuti kune vanhu vanofunga kuti akarambwa nemurume anoti zvangu zvapera. Kune vanhu vanofunga kuti akapererwa chero nebasa anoti zvangu zvaita se upenyu hwapera, upenyu hwaguma. Mwari zvaanoita unofanira kuti wakanyengetera Mwari anzi hakuna chinoramba chero wakanyengetera zvakaita sei. Pano kuti wagumirwa wakanamata Mwari anobva kusimudzira papi ipapo. Asi chandinoziva ndechekuti ini kana uchiramba uchinamata kuna Mwari hakuna chinoramba. Kuna vamwe vanhu vane mwoyo mupfupi tete wekuti kana vachinamata ada kuti zvangu zvikasire kuita Mwari asati akuda kukwanisa kukupa mhinduro panguva dzipi idzodzo. Saka Mwari manje zvaanoita manje zvokuti Mwari anozokuropafadza zvokuti wegani unotoona kuti pana ndazoropafadzwa. Isi pane imwe nguva yekuti ini ndaisvika panguva yekuti asi Mwari zvichanza kuita zvinhu zvangu zveupenyu. Ukaona asi ndozoona kuti Mwari akutondisimudzira paimwe level yanga isingatarisire so. Unoona kuti asi ndanda kutarisa tariro kainini. Asi Mwari andisimudzira kureva kuti zvinosimbisa vamwe vanhu pakunyengetera. Saka unzatanzi hakuna chinda se chinoramba. Asi wakanyengetera chete zvinoita se zvinoita. Saka song iyoyo yakandipa rimwe dzidziso nokuona ende ndakazvitarisa. Ndinogona kumuka mangwana ndiri munhu anogona kushoreka asi ndakaramba ndichinamata kuna Mwari ndinoziva kuti Mwari ane palevel yachandiisa nokuti hapana chinoita se chinoramba zvaMwari zvisi hazvirambe. Yes, zvaMwari hazviita se hazvirambe tete. Ndisaka song iyoyi ndakaichuza nokuti zvaMwari hazvirambe. Inokuti ndatoya panapa radio panapa. Aisi nyasha dzangu kuti muzondichuza kuti madzibaba Masango uyai paredio kana kuti pamuti ngati kuzivana kana kuti se asi nyaya yekuti obvious pamuti unourongwa hwenyu wededication yenyu ino kuti nhasi muri kuisa yani. Pamudai ndisina kupenywa naMwari amaikwanisa kundidedza amaigona kuti aikatidedza mumadzibaba. Asi ndakwanisa kudedzwa kuti ndiye panapa. Saka unoona kuti imwe level so inoona kuti tingorumbidzwa naMwari, tingorumbidza Mwari sokuti hakuna chinoramba. Kuno mumwe munhu angasatoziva kuti Masango ariko here asi tiriko. Asi level inobva yangotisimudzira pamusoro pamusoro. Aiwa ndizvozvo chaizvo zvamuri kutaura izvo. Kuona nyasha dzaMwari mune zvinhu zvakasiyana siyana. Madzibaba Masango vari muno kuti vataure nezvenziyo dzavo dzavanofarira tichizokurukurawo navo. Tanzwa isusu zvinhu zvamakatenderera muchiita pakadzika izwi sekureva kwamaita pakadzika mweya imi muchizopiwa basa irori ramuinaro. Saka tozotarisa isusu kuti chinhu chakanyanya kuita kuti madzibaba Masango vazikanwe dzave nyaya dzinana go back to sender dzekuti munhu kana achinge akutadzira iye ngaawanipere zvinhu zvake. Ndizvo zvainyatsoitika here? Nyatsoti batsirai kana kuti nyatsoti tsanangurirai kuti inzira yakaita sei iwe? Alright, kuzikanwa kwatakaitwa nenyaya back to sender kureva kuti isusu taiti isusu mucheri wegomba mugomba rake tete. Izvo zvinhu zvainyatsa kuitika mati machitora pai izvozvo maizvinzwa kubva kupi kuti munhu alright, mushoko chaimo zvitorimo bhaibheri zvitorimo indoverenga bhaibheri anditika. Mushoko chaimo zvitorimo kuti mucheri wegomba mugomba rani rake anditika. Chinoitika ndechekuti anzi atora dombo achida kutema mwana wako asina chaakanganisa, dombo roro ngariteme iye anditika. Saka kureva kuti zvitorimo nemushoko mubhaibheri zvirimo. Ikoko kuno tino ngirozi dzehondo dziriko. Saka tine imwe ngirozi yekuti pane zvatinotaita zvana back to sender zvatina tsitsi munamato wehondo kuti ngirozi yehondo. Saka makazvitora mushoko ndofunga masanangura zvakanaka. Yes. Asi kunamata hakusi akukurudzira here kuyanana nekuregererana manje kuti tazviziva kuti ndo zviri kuitika zveshwanga akandirongera zvakaipa. Inini nekuda kwerudo rwandakaitirwa naMwari ndochimitira wakaiye rudo ndomuti aiwa zvauri kuita zvakaipa enda wakadai handichamudzorera izvozvo zvaangaida kundiitira. Asi zvazvinoita manje ndezvekuti kune vamwe vane nharo dzekuti vanorwisana. Inoti nhasi zvakafanana tine ishu yakadaro yemwe murume ari kuwira namukoma wake vachiwira nyaya yepurasi yakasiwa nababa. Uyu mukoma munin'ina akaurayirwa mwana anga ari kuuniversity kwaMutare.
namukoma, you know that. Asi vanhu ivavo mukoma wauya isitakaona teshuwa mukoma muningina hana chakabata mukoma ndiwakaita se wakabata tikaita munamato wekuti auraya munhu ngazidzokere kupi kwaari. Saka hanini handisi kuona chiri chivi. Ende 2 nyaya iripo ndeyekuti isusu kana vanhu vakagutsikana kuti vabatsirwa isu hatisiye vanhu vachirwa hondo, tinovatora tovayananisa bcause kana muroyi atofumurwa anozongo akataura ndicho ndiri muroyika kureva kuti akuyananiswa nehama dzake otowirirana bcause uroyi wabva. Saka nyaya iripo ndeyekuti isusu hatisiye tapesanisa asi takataura chokwadi chobuda pachena tobva tagarisa chokwadi chocho vanosara vachiita se vachiyanana. Ndopandanda kuda kuuya manje madzibaba munenge onda kumanyirai amenenga zvekuona zvamukuita saka pamundiona zvandina kukubvunza ini kuda kubvunza mubvunzo wewo kuti ndadzwisisa pataura nyaya go back to sender mukati imini ayo zviri muwani mushoko ndobva tasitaura futi zvakare kuti matimi munozoyana. Saka ndachida kuti ndibvunze nyaya iyoyo nekuda kwekuti vamwe vanoti ushumiri hwechiprofita nechipostori kunyanya netsanangudzo nezvimwe zvakadaro hunonyanyisa kuti unza gakava nekuvengana mudzimuri kudarika kuyanana kwacho, kuziva kuti uyu ndo zvaari kundifungira, ari kuda kunditora murume, oda kuti ndindisaite kubudikidza netsanangudzo. Munoti chi mungapatsanangurise ipapo panonzi nevanhu chipostori chinopesanisa vanhu? Chinosiyana ndechekuti vanhu vanoti chipostori kana kupenda kwose zvinoona kuitika asi yalevhu yemaprofita. Ukaendawo pamaprofita esesewo munopesanisa mutemana nematemo. Ukaendawo kuno vaprofita vakadzikama munogadziriswa zvinhu zvinhu zvifamba zvakanaka. Ino kuti ndakakudza kuti 2010 ndiri parugare nanhasi ndi patingori hatina vanhu vati vatemana nematemo vachinzotadza kuyananiswa. Saka kureva kuti levhu yemaprofita ndiyo inosiyana. Kuno vamuprofita vachiri kuprofitira manyemwe kana tumbiri. Tu wasingazogona pana vanhu kududzira kana kutaura asi wozoregedza kugona kuzopesa basa racho kureva tandadza kuti angona kupesanisa vanhu asi munhu wozoti iwewe unoziva kuti munhu angona kunyeba kuti angona kuti uri muroyi asi wozonzi chibudisa uroyi wachotadza kuubuditsa kureva kuti watopesa wasiya wapesanisa vanhu. Saka zvaonita manje kuti isusu manje toita munamato totanga taita munamato akakumbira kuna Mwari chayanotipa kureva kuti isusu tinotota neuchenjeri totanga takumbira kuti Mwari dzinza zvaraungana panapa iri kuti tisapesanisa temana nematemo toita sei naro tokumbira kunani kuna Mwari toti nhau iripo ndiye yakadai vanhu votobatsirwa vanhu votoenda vachitosheka namaoko vanhu votobatsira kuti ashuwa dambudziko ngariperi mumusha vapachinhu chimwe chete vatombouya vasina kuwirirana mumwe nomwe pake asi tinosvika pakuti vanhu vanodzoka vapamwe chete. Saka chiripo ndechekuti zvekunzi vanhu vanomapostori vanopesanisa vanhu zvakudhipenza nekuti muprofita wacho akamira sei nekwaendwa. Saka unoziva kuti chinhu chekuti vanhu vanogona kushora kuti mupostori kuti chaitwa nemunhu 1 chogona kunzi chatadzwa nemunhu wese. Chero muimbi chakatadza kuimba ari 1 anongonzi aimba agona kuimba asi atadza i1. Saka chinhu chekuti isusu mapostori vanhu vakakanganisa anenge akanganisa ngavasashore munhu wese nokuti kwese hakusi kwazvinoita se pazvinoitwa. Kureva kuti isusu tikatomirira panyaya dzekuyananisa vanhu kumachechi kwedu totoparidza dzimwe mharidzo dzekutoyananisa vanhu asi isusu tinenge chiti isusu uroyi ngaungobudiswa pachena chete munhu woziva kuti shiwa ndizviripo asi tobva tazvigadzirisa kuti zvipere chete. Saka ndo isusu tinoyananisa asi kuti isusu waona vanhu vasingayanani kuti vanenge vaendawo kumwewo mumapani imo nokumakomo kwanenge vaingoendawo kuno vamwe vanenge vachingoti ndisiwo asi vasingagona kuzozvipedza ane mapaona hazibudai mapanu anzangopfuga mapfuga pese pese mukuvenganiswa nehama ndozvavataura madzibaba Masango nemamwe mazwi. Saka izvozvozvo zvandibatsira nekuda kwekuti vakawanda vateereri pandanga ndichiita chirongwa ndichigadzirira kuita chirongwa ndichibvunza zvamungade kunzwa imimi kuna madzibaba Masango ndezvekuti ndo chinhu chikuru chataurwa ichocho kunzi tatambudzika nemaprofita anoti achiprofita anopesanisa hama zvinhu zvacho zvisiri pachena chaipo. Saka madaira zvakanaka madzibaba tinoda kuzvitenda izvozvozvo nemhinduro yamatipa. Tinoona futi kuti baba Manyereka vanokuitirai zvakanaka vane nziyo dzakawanda naMozisi akasimudza nyoka murenje vozoita dzimwe dzakawanda nadhimoni asi imi mada nyika ino yakanaka inofadza vanotenda nekuda kwei chikaipo nchekuti nyika yedu
inotendera kuti ino freedom yekuti namate inotitendera kuti tinge tichinamata tichikwira makomo saka tinoda kutenda kuti nyika yedu yakanaka ine freedom inokuti ukaenda South Africa kune freedom yakuti unonamata asi muno mutakakomborerwa kuti nyika yedu ino yakanaka inofadza vanotenda kureva kuti takanamata munyika yedu zvakanaka zvatinoda zvese tozviwana like indi kuti nyika yedu yakanaka bosi song yende kaifarira pakuti ini zvandinongoda zvese ndozviwana ndiri muno mini ndikangonamata kuna Mwari chete Mwari anondipa kureva kuti ine kumwe kunziwa kwainoitwa naMwari saka indi kuti ndo pandakafarira song iyo kuti nyika yedu yakanaka inofadza vanoita se vanotenda nditeka tu zvitaura kuti izvo kuna Mwari anofadza vanotenda anditeka kureva kuti Mwari ane kumwe kuropafadza kwaanoita so vane faith aiwa zvinoda kutendwa vabati vaJehovha naJah Praise vane kamba kanonzi makatumwa vabati famba inishoko vabati vaJehovha ndo watingati isusu mapostori ekutanga chiri chokwadi chiri documented ichi akatanga kupinda mustudio kurekoda music ndizvozvo vakavhura nzira kuti mufunge vari kumasowe vari kumakomo vari kumapani kwamamushare vakwe uyai muimbe murekodhewo mumire pamberi pevanhu ndinogara ndichivadaro yazvedzi dzangu hakuna mapostori ane swaga kudaro kuda kwamunoita kuchena izvozvo zvinhu zvakaitwa nevabati vaJehovha vachipayoniyawo nekuparurawo gwara ravo chamunonyanya kuyemura pavabati vaJehovha chi takanangana nekambo yekare song iyo ndakaichuzira pakuti vabati vaJehovha inokuti ini ndotombowadedza kuchechi kwangu vanouya vachimboimba kuchechi kwangu plus song yavo iyo yavakaimba kuti vakatumwa neshoko fambai naro song iyo ndakatoona nenga vakatondiimbira inini because pane nguva yekuti isusu hatimire kufamba neshoko song iyo mazuva yakabuda mazuva ekuti taitotenderera futi zvakare tichitovhura masangano muno muZimbabwe mese nokuenda kunze kwenyika saka song iyo yonzi fambai naro shoko kureva kuti vakasimbisa vatendi vaMwari havana kusimbisa mapostori chete vakasimbisa kuno munhu wese akatumwa naMwari saka kuti vakatumwa neshoko fambai nani naro chero kuno uzati kuno chero akatumwa naMwari chero kuna mufundisi yangu nakushumaira shoko chachero kuti shoko ngatifambai nani naro saka ndakaiyemura hangu ndakaona hangu kuti uona kuti vakabatana naJah Praise vakatora munhu anoidzambira nemasongo ake anoita ndobva vati iwo chechi ndobva vabatana vakabudisa chinhu chimwe chete kureva kuti song yeye inini inondiitira zvakanaka ndakairidza so because ine zvimwe zvainondisimbisa pazvinhu zvandinoita aiwa zvinoda kuti zvitendwe izvozvozvo madzibaba nekuti muri kutitsanangurira neudzamu zvimwe zvezvinhu zvatinenge tisina kunyatsoona saizvo zvekuti mitemo yekuchipostori inoita futi kanenge kakuita strict asi vakaenda vakanoti uyu munhu asinganamati kwedu ane shoko raanogona kutokushawo nesu sezvamareva mukati mafundisi chaiwo ekupentekosta anogona kunge asiri mapostori ngaafambewo neshoko tibatirane kuti tunamata Mwari mumwe chete ndizvozvo sunungura nezvozvo ndokamba kataa kubva tonoridza pandinodzoka nemi kubva kukambo aka toda kuzotaura nezvako nezvakanoreva muupenyu hwenyu tichizongoendererawo mberi nekungotaura pamusoro peushumiri hwechipostori hwamuinawo ihwohwu nemamwe mabasa muri kubata mazuva ano regai tinzwe kambo baba mufunge zvenyuka aka kambo vanga vachikadaka kari pamwoyo pavo zvekuti madzibaba masango ndakuonai muchinakidzwa nekambo aka sei kachikuitirai zvakanaka kambo aka tete inokuti song itete inondiitira zvakanaka ndine vanhu vandakasumudza palevel tete ndichitoti ndiri kusumudza vanhu inokuti ndanga ndine vakomana ndaifamba navo vakawanda so ndiri kusumudza vanhu tete hawaiziva kuti panguva dzavari kubatsira vanhu ivo vari kutokudhiga nehweseri inokuti ndakasvika kuenda kuEngland ndakaenda nomumwe wandikaenda nayo kuti wakomana wangu so ndewangu tete akasvika panguva tete yekuti so unongochitoti ada kutomuita zvakati ubasvika pakutokuita zvimwe zvinisiri right tete ndine vanhu vanga vari pedyo pangu vakandiitira zvakawanda sasa umwe ndinongoida kuti uziva kuti hakuna chinodzimba kudarika kurwadziwa nemunhu wakabatsira tete uziva kuti kune vamwe vanhu tete kuti ukatora mumwe munhu kumusha chako chako tete so woti munhu weuya kuno ushande munhu obva kutora kuda kutokuisana napoison chaiyo you know that nokungoshiwa zviri pauri you know that kuti sei kwaari kuna mumwe munhu asina bvira akwira ndege tete wandakatora kumamisha chaiwo asina bvira akwira kana ndege tete ndakamukwidza ndege so aziva kuti vanhu ivavo vakasvika panguva dzekuti vanokupandukira tete
saka vakupandukira so ndakazoramba ndichinyengetera so unosvika panguva yekupera tariro sokuti chireko ngandimbarikidza kana kubatsira vanhu vacho asi wazoreva ndikagadza kubatsira vanhu ndinosvika papi saka unenge wakutozoramba uchinamata mwari ozvipa shungu dzekuramba uchinamata mwari obva kusumudzira iwo wane kusiya uchiita kudonhedza iwo obva wasumudzwa namwari saka mwari anobva atisunungura dzimwe saka songo inondiitira zvimwe zvokuti tete zvisingaite inokuti kune vamwe vanokama chaiwo vaisvika panguva yekuti ana masango akaromba anditeka asi yachitova yachidya newe aiti masango akaromba iwo usitorina kana chaukatobata paupenyu inonza kuti asi iri nyaya yekuti akaenda kuvanhu so osvika wowisanisa vanhu asi unoratidza dzimwe hama dzakazopedzisa dzekuti dzazotarisa so dzishiyanana so dzosvika pauri so dzonati iwo chauri kuwisiwa chikwe iwo hauna uzati kudzamana hama dzangu dzachisvika pakutenda ukwana hama dzatenda pasvika panguva yekuti akatende kuchichikwa kuti chinamata taona tauna chaunacho kureva kuti kune vanhu tete waunenge waedza kuti avo ndiri kuvasimudzira asi vanotoraita sei kukudonhedzera pasi saka toita sei kumukubatsirana umo imi munokundavo sei panguva dzakadaro tongobatsirawo mumwe nekuti pane vamwe vakatoonawo madzibaba masango vaine sangano vakatoti ndozvidawo izvi vakatokurudzirwa nezvamuri kuita asi akusanganawo futi nemabhetirai vakadaro poita vamwe mudzimhuri chaimo kana mumabasa wokuti anonzwa kuti munhu waanogara naye parutivi ndiye anofamba achizodai tokunda sei ndisakuchinza kuti vanzi anokuroya hasi ari kurefu ndiye unodya naye nyaya yetete chandikaona ndechekuti ida kungonamata chete kuna mwari ndiye anopedza zvese chandinakidza chete ndechekuti chero vanhu vanogona ndisatsaenda ti pano vanhu vanogona kukusiya vachiti atamudonhedzera pasi asi iwe uzosumudzwa kuenda pamusorosoro pokuti parutano chaipo pokuti haukwanisi kudonha kubva papi ipapo unenge wakutoti panapa pandakagara panapa handitarisiri kuti mwari achandidonhedza handemukona saka inokuti vanhu vaye vanoda kungoti ukawaziva iwo unamata mwari wanamata mwari ndiye anotonga tete asi kana mwari akakushiudha chete hakuna chinoitika asi kuti isu dambudziko rakadaro isu tongoti isusu ngaangopfugama namate mwari ndiye anodzosera yes asi ndoziva kuti inini kana wakaitwa izvo zvakambodonhedzwa pasi vakuru vanoti pakayerera nemvura ichimboyerera napo ikauya futi zviri hevhi inodarika napo kureva kuti zvawakadonhedzerwa nazvo pasi nezvakangoparadzwa nevanhu vaikuda uri pedyo nauchitora kuvabatsira zvinodzoka futi times 2 times 4 yes saka tiri kungoti isusu kune vanosangana namatambudziko akadaro ngavangoshisa kuna mwari asi wakuziva muvengi wani wako wakufamba wakatsika uziva ndikutsika apa ndikutsika apa chinoitika chekuti vanhu vaive mangwana paunosumudzirwa futi vanotanga kuti sei futi kuda kudzoka pauri futi saka iwe wakutoziva kuti aiwa no ngatitambe tichibva apa tichiperera apa anditeka hawarase asi wane maboundaries chete aiwa izvozvo tazvinzwa ere tazvifarira nguva yedu yatiza kani handinamboziva zvafamba sei but ndofunga tanga tichingova nenguva yakanaka pafacebook macomments ndiri kumaona nepawhatsapp zvese saka tichizopeta isusu tichada kuzongonzwa kuti madzibaba vari kubata vari kupi mazuva ano nezvimwe zvezvinhu zviri kuitika nezvimwe zvavari kutarisira nemunyika dzavari kupinda asi regai taura pamusoro pesong yaMatthias Favor neyaBlessing Shumba kuti ichiripo tariro nziyo mbiri dzinorevei kwamuri Favor takaiona chiya namwari kureva kuti kune nauye zvimwe zvinhu zvinoitwa namwari imo vamati sei masango asumudzirwa ndiye kandi sei masango atenga mota ifavor yakauya namwari mwari anosarudza munhu waanoda panguva dzake haakomborera vanhu vese panguva imwe chete saka Favor song iyoyo ndinoifarira 2 vafanira kuti inini mumbamedi ini ndini muprofita vamwe havasi vaprofita kureva kuti mwari akarifevhera inini akandida handivapaona yes 2 song yaMatthias yaBlessing Shumba yekuti ichiripo tariro kungoti chete nguva yapera song yaifanira kutomborira handiteka ichiripo kune vamwe vanhu vanosvika pakuneta sokuti panapa kambani yangu ichienderera mberi here atopera tariro kana kuti inini ndichawana basa here saka song iyeyi inosimbisa anzi vane demo vangateme zvavo muti unowira chai pasi asi bukirwa richete se richabuda richararama nokusingaperi kureva kuti pane imwe life yako yakadamba pane imwe life yemumwe munhu so yakadamburwa paupenyu zvamuchose yobva watofunga kuti saka upenyu hwangu waita se wapera asi ukaramba uchishingira pakunamata mwari anozokupa imwe ukaramba une tariro
kutenda Mwari anozokuropafadza kudarika zvanga uchifungidzira. Saka ndo pandinofarira song yeye kuti kuno kumwe kukohwa kwaunoita zvakanyanya mushure mengu wambotsvirwa nezvikohwa. Aha. Madzibaba masango nguva dzedu dzapera mufungi asi tinoda kungotenda nekuuya kwamaita. Todawo kuzivisa vateereri kwavangakuwanei kuda mune WhatsApp group kuda mune Facebook page vagogonawo kuteera kuziva kuti muri kuwanika papi nezvimwe zvinhu zviri kungoitika muupenyu hwenyu. Vanhu vokuwanai kupi? Vanotiwana parugare paAC35 muna Mambo Tuesday, Thursday neSaturday. Kana vachida kutibata vanotibata pa0773 066 354 kana kuti 0776 581 704 kana kuti 0776 581 698. Ndokona kuti dzokorora 0773 066 354 kana 0776 581 704 kana 0776 581 698. Vanongobata ipapo ndipavanonzwa chizere kuchechi tiriko tete. Maservice ari kutoitwa izvo zvitiri kutoenda kuita munamato kwemusangano wedu wePentecost kutesta vaprofita. Chiona kuti tikasimbisana muzvomweya paDarwin apa panonzi parushinga ndepatichange tiri murushinga. Ndematichange tiri pamusi wa Monday iyo mangwana asi chatanga kuenda inini chatera musi wechitatu kusvika musi weSunday tiri murushinga. Ndichibva kurushinga musi wa 25 ndiri kusumuka muno muZimbabwe ndikuenda kuBotswana. Ndichanga ndichiita minamato kuBotswana ndiye ndiri muGaps manenge ndiri kubva musi wa25 kusvika musi wa28 ndiye ndiri muGaps. Saka kungoti kune vese vanoda kuti vanga vachida kusangana nomunhu waMwari vanongouya votibata ipapo anditeka pa0773 066 354 kana 0776 581 704 kana 0776 581 698. PaFacebook yedu yekanzi Madzibaba Masango Prophets. Ipapo vanotibata paFacebook pedu zvakare tinenge tingoripo tichingoita zvatiri kuita tete tichikansera vanhu vachikomboriwa naMwari. Ndizvozvo. Saka kuonekana kwatichaita nemi isusu ticharidza kambuka ari panamba 1 muupenyu hwenyu. Baba Charles Charamba vanorevese munhu kwamuri. Imbomirai fonera madzibaba vachiri pamhepo. Kambo kanonzi Moses kacho. Kanorevei futi kwamuri panziyo dzavo dzese. Moses kambo kake kanondiitira zvakanaka nditeka. Muziva kuti mangangoni tichasa nziyo dzeCharamba dzinongokomborera. Dzinoreva zvinhu zvakawanda zvokurwiswa kwaitwa vanhu vachibva kuIjipita nditeka vachigara muIjipita vachienda kuKenani. Saka kuona kuti pane zvinhu zvakawanda zvakaitika paya. Ivana Moses vanga vatori vatumwa nditeka. Saka pane zvinhu zvakaitika paya nditeka zvokuti vaine basa ravaiita. Saka ndinobva ndafunga ipapo ndakabva zvinotisimbisa kuti inini ndinofanira kunge ndine basa ranoita se randinofanira kuita. Yes, obviously ndichasangana nezvigutswa ndichasangana nezvinhu zvakasiyana siyana zvimakomo unoona chakatezwa kumberi kwako kugomombe vasingakwanisa kukwira asi unozongori kukwira chendikuda kwaMwari. Saka song iyoyo inondiitira zvakawanda. Elders takangokura tichingoinzwa song iyoyo. Zvakakosha kuti mudaro nekukudzawo maelders edu ane 30 years ari muindustry. Yes. Chiregai tikutendei zvakare zvikuru nekuuya kwamaita tichingokushuvirai zvakanaka pamabasa enyu ese amuchaita tafara kuti takuzivai nerimwe nzira nhasi. Aiwa totenda Mwari inde kutotiwo Mwari atiitira zvakanaka. Nevese vakabika chirongwa ichochi kuti Mwari aramba achivakomborera vawedzere mazuva ekurarama. Nemiwo muwedzewo Sister FM mazuva ekurarama industry ichienda kumberi. Kuno vanoshuwira kuti dai zvadonha asi Mwari ndiye muvambi wazvose. Ndiye anoputsa ndiye anovaka. Saka ndiri kungokutendai newose wanga wakateera izo chirongwa chichaponesa mumwe munhu angandidambudzika ngasingazive Madzibaba Masango ndiani. Iyo zvaakutoziva akukwanisa kuponeswa. Tinotenda zvikuru. Nesu chirega titendere vateereri tave nenguva yakanaka nemi tiri paGospel Grades. Ndigotenda zvakare vabiki vaviri vechirongwa, my assistant producers Kathleen and Valeria as well as Arnold angaita Facebook live yedu. Ini ndinonzi Yvonne Tivashke ndinodzoka zvakare svondo inotevera 6 p.m. down to 9 ndendiri pano
ndinosimba kusiyai nazanani pano paStar FM sounding good all the time. Asi nhasi muchange muine mukomana anonzi Saviors, the secret ingredient, achanga achitepfenyura zvandachiita izvozvizvi. A simulcast from Capital to Star FM from now up until midnight. Good night, God bless, and take care. Wednesday is my birthday. Saka munozinge muchingondiranga